mashure kunge pakashubudirwa consistency saka vanachiremba vati zveshuwa mudzimu uripo uri kubuda ichokwadi mudzimu wakafa ndio uri kutaura apa asi pakuti vanzi mati uyu ndani zviya hanzi mhosva yake haisi kuti ndiye akauraya kati ndiye akaponda mhosva yake pawataurana nawe ndeyekuti iye akaona but varangotadza kuwirana pakuti vakamina musango uyo achiti ndandiri nerodi saka vanachiremba vakazi munhu uyoyo akaurawa zveshuwa asi vanhu vacho e5 saka vati vanokwanisa kubisa mudzimu wacho uende kune vanhu vakauraya wacho wese zvavabudira ikoko machinge kunge waenda pamuti pacho pakanga pakasungirwa munhu ndipo vanokwanisa kuenda kotora ivhu racho voenda kumakwakwa acho voita zvavanoita kusicha kuti mhepe ibudire kuvanhu vakauraya vacho chete saka vavairana nemhuri kuti vanachiremba cheprocess ive saka for now we is got free asununguka asi iye handiyo chii asununguka kuti angokazi mhosva anayo afana kuti azoripe yake asi pakuponda yake asunungurwa pakuzi asi akaponda asi akauraya yekuona basi kuona kwakaita mhosva unoziva kutoita mhosva here yengozi mhosva yengozi bhara rako rikatakura munhu aurawa usakataura imhosva ukaona dzataya vakuru vachiti ukaona pane munhu afa tora sanzu wodi wofungidza wotaura kuti handiti ndakakudii ndakakuuraya ba handiti namburi ndikudii ndikufungidzewo usakadaro chete munhu iye anotaura kuti wakandiona saunaiza wakadii saka mhosva yake yekuona haana kutaura here kana kuti mhosva yake uri ari kunzi iwewe sei uri kuramba kuti wakandisekerera uyu pabuda mupi anzi iwe sei uri kuramba plus iwe twazi nandiri musati menzira inini nandiri musango saka ndipo wataka kuenda ipapo ndopari kunzi iwe sei uri kuramba uyanyaya kuti chete uyu ari kundandiri mukati mesango uyu achiti ndakakona ndoparupesana chete ipapo inzira yekudimbudzira pendakamunhu asi yanosango mamutori musango hamo but pane nzira inodimbudzira pane highway nenzira inodimburira nyaya iponde kuti iwe wasununguka kuti you are not part of change ichini ndo chiri important because chatakusunga seri nyaya yekuzi wakaita makosi nechi saka I think chimwe chiri important kuti pachaenda wana chiremba iwo kumuchaiko zvinofanira kuti wana chiremba wabva wataura murumo vachisumudza murume vanhu vari kumunharaunda kuti aiwa murume havana zvakadii chakaita chaanoziva akadii kuti nharaunda imuonewo semunhu kwete kuti imuone semunhu pane zveirwa saka chirongai zvamaronga asi clear is there but isu tiri kuti bamwe nyaya yake uyanga iri kuti ndandikuona mweya wakanga uri kudorini kuti makashaisha chii zita ravo nemari yake ndakapedza $750 kukoti nekudii zvese kufambira chaanga kudai tingange ishu yechiconversation nethings like that saka I think it's something chatokwanisa kuzoti mabvako we can discuss toona kuti anokwanisa kutoonekwa kuti munhu wake mbijana vanotorerwa because hapana vanhu vangari kuomerwa asi chinhu chacho mukutsvaga saka mukutsvaga munoitika zvakawanda unochaiwa makumbo unochaiwa mbama unoita sei vanongotsvaga chokwadi saka anyway tozoti tapedza wabva ikoko inotofonera temisiwa